Ndichikutambirai zvekare pano paTrare 263 pano panjanga ichikuzivisai manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi ndine maprofesi 2 asi maprofesi aya ari kureva zvinhu zvimwe chete. Ndine profesi iyo yaitwa naprofeti Emmanuel Makandiwa, kwobva kwaita imwe yakaitwa naprofeti Lendlovu. So maprofesi aya zvaakafanana ndichashandisa iri audio. Ndashandisa iri audio panotaura Prophet Emmanuel Makandiwa nendakaisa pic ravo, panotaura Prophet Lendlovu nendakaisa pic ravo pascreen. Munzwisise zvekutaurwa pachiprofita chatakaziviswa senyika yeZimbabwe. Kana uri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara kutena on the notification bell. Hazvibhadhariswa hama yangu, ini ndakauya nenyaya handitapudze kana kuwedzerera. Ndongozivisa nyaya sezvairi isina kuwedzerwa zvima side effect mukati kuti ungoonaka. Inini ndichange ndichikubatsirai nekuti nyaya isvike kwauri kumasaisai YouTube kunoku ndokwandinenge ndichikuzivisa nyaya dzachona dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka subscribe utena on the notification bell kuti pandinobudisa rimwe video unova uchiona. There is a massive shaking that is coming, but God's people will not be shaken. Our very stable ground will shake. When that day that I see coming comes, you will see that the mighty will fall. The intelligence of the wise will fail them. Something is on the way. The word of God will surely come to pass. Second, Zimbabwe is going to be seriously shaken. And those who are in leadership, they are going to be seriously shaken. Hallelujah. There is no one who is in leadership who is not going to be shaken. Hallelujah. And when God allows those who are in leadership to be shaken, it means all of us are being shaken. Because God cannot just allow leadership to be shaken and then we're not feeling anything. Hallelujah. The whole purpose of God allowing leadership to be shaken, it's because He wants to shake us as a what? As a nation. Zimbabwe is going to be shaken.